Chande bana kufa kwachauruka kwakamira pamba sei ipapo musati makunamata. Mudamura sei. Makaita zvekuita sei kuti afi chauruka. Tiudze tinzwe mishonga yenyu yamaichengetesana. Makaita kuudza here, makaituma here, makaisa mushonga pagonhi rake remba here, makamuisa mushonga patrakita here, makaita zvekuita sei kuti afi. Murora ati ndimi. Makatumana. Dzokoro tete arakunzwa mati makatumana. Ndakatuma murora sezvo ndiwanda ndakachengetedza zvinhu. Iye akagara padhuze nemi. Ndikati iwo mangwana makuseni ndaunoti notsveta patractor. Nekuti tata kunetswa nevamwe. Kunetswa kuti tata kungorya nyama dzevamwe saka isu takanga taanira kuti oh. Mama hatashitari. Makandotsveta. Makandotsveta. Mwana ari kufuna ndime vaonesa Maitipa yemuzwe. Wati hanga dzakara sei? Dzimwe dzacho ndaitoba mazai. Oh. Ndichochonyesa kuhuku dzimwe dzacho amene kwadziri. Koma ducks. Maducks ndakaba mamwe madiki mahombe papa. Akazowanda apa napa. Mwacha akazowanda apa nezvitoki zvimwe ndaitoba mazai futi. Saka chenda kaunzwisa kaona waibira kuti. Aiwa, havachaziva izvozvo. Ndakutopara mhosva. Nenda kupara mhosva. Uyu musikana ndamudza kuti isira zvinhu zvikura. Hanga ndaitoba ari mazaya. Nemawairo wairangu rimwe rakabereka mani mwezuro iro. Wakariwana kupiro? Iro andakaba mai wacho ichochi ndakazokurira pano ichi mwana. Kombudzi. Mbudzi futi ndizvozvo futi. Yoti sekuru tida apa wandibatsira mani. Wakuta zvisi. Biro wandaita wacho ka. Waiba usiku waiba masikati? Masikati. Oh. Izvozvo hamuna vanhu mudzimba. Hamuna kutongoenda kana apo ka. Andokona kutodzoka kana ne something ipopa. Ndairowa zvokuti apa izvozvo. Izvozvo zvanani mas. Ari midziyo yakasiyana mudare. Midziyo kai? Anga usingatengese. Sona mudara iyi ndakairowa nechidombo yoyi. Inda. Uyu angada kukwira mumeti ari uyu. Angakakwira pandikarowa nechidhina. Apa ndaiti baba akavabuda papaya apa. Usingati kuti arapinde munhu. Aiwa, mpinde munhu. Kuna izvi. Izvi. Yamwe ndaitorowa mazai tuhanga twese utu. Pane imwe yacho idzi dzekanda idzi kani. Mazai dzekanda uko kuseri uko. Okay. Ndikabva ndati bheta kuti ndiite sei. But manje kukanda kwadzaita manje hazina wana wacho hawana kugara panapo. Aingoja mazai etari. Ava mai ava. Papa vanenge vachinakirwa ivo mwanangu kana usara uri chirikadziso. Hadzikana hanga idzi ndatobari mazai. Aiwe ari mazai kuenda zvautaba. Kutola kuisa pahuku pahuku kuchechenya kana kuziva kuti mwana yakuita zvekuba kwati amai ndaita malicho. Mama ndaita malicho uya nazvo mwanangu taisapa. One muberekere wazvene kuberekana hobho. Zvakumba. Zvimwe zvacho ndakaenda mazai pa zvimadhakisi zvimwe zvacho. Ndakaba kumhiri uko. Mberere wadzona idzo mberere hai idzo. Ndatobereka sondero ratabva iri. Shuwa. Anzwe. Ngapinda ari panja watori tingachitani. Hanzi pinda vanhu vari panze apa.
Ndio nyumba wanabaila Mungu. Sababu sisi. Ino. Apitana sabato. Amreke. Anya kumzo. Sori seguro nani asha. Hapana. Ewe mpwele kwa zwani. Akadia kumzukuru. Padani babanja bana. Asibakadiko pambapana. Pambapana right seguro. Aiga. Chico. Seguro manadiko. Aba nasi kufara huko. Sikufara siku. Ujala mapoa. Aiwa. Aiwa, sikufara. Amagona mauya siku. Dari. Seguro, magalia seguro. Magari dari. Nani? Ulise ubeji. Vinyo nani chaisha? Farisai. Seguro. Ulise. Mushe seguro. Ndio mnaoga mjane. Sure sinao. Okay. Hapa sasa ndio kupeza ngoa tora mvura mwisapo na ufu. Azoe mvura na Ndafisi. Hiyo mbona basi? Anzi ukomana ile. Seguro. Hadi kocha kwa ngamba si arabande. Komana, oseguro. Arabande. Komana shikariwa. Telefone ya wewe. Vakona kuti agaisa kuseni kunoongera vakona msaga Bana usone phone kuri nini? Phone kuri nini ndia? Sama ndo aliza. Una msibama. Kocha lusisa. Apa? Baba. Tolda ngawenda pa goa. Goa ndiko na hapa pa churu chirapo. Ndiko na goa. Bana makweli. Batera muke. Ndio baba tayari kwa muda basi panja. Hiyo mkomani hata kule. Takora mbo. Kuifanya. Sasa.
Mau. Apa kali Pak? Ada sedikit. Ya vene ko ya utole pa kwa mu reta uri papo uyo. Mengapa tu problem? Mengapa tu problem? Terus pakai tu. Tuh, mau apa tu? Mau apa tu? Sana. Mau apa tu? Yo fa. Anda kuda dizoka iko. Hapa toda nikipeleka Bonde. Muso nyama ile sama kwa ruku. Asa zokutenda yo mucha. Rogara pai. Adi muskwe. Chichi kunetsa, chichi kushuba. Chi. Nai taurai kana. Taurai mupita mpuangani. Nai. Mupita time. Terai seguro, murita sei. Furai dora yenyu nasi murikutya iko. Toshedza tari. Furai. Ini furai. Ini furai kani? Ena furai mwana wako. Yaso furai kai. Ini murikutya iko. Nai. Bata mungabari tu. Vura pudero. Singupisa. Ibi bata kani? Maulot pa. Vura ikani? Ah. Nama. Yana mvura paduze, yana mvura. Andu yana mvura paduze. Jala ngana bata chumba, bata chumba. Bata. Kau bata. Bata chumba hiyo. Bata chumba. Samvura. Mira. Anafunde. Mwana magangu pana sana kabata. Naona siku. Ayo hapa. Visa jira. I'm sorry. Anomukira. Bomba. Anofria. Jimmy, doesn't Jamaica na sisi. Ego. Chuma cha scan. Ego. Chuma cha scan. Ah. Ansanda na sekadai. Sawa kudedera chipa. Pamba mite zinsen. Pinambe. Ah. Tete. Ane sure. Garai, chikuka tachi garai pasapo. Udedera na yododo. Udedera na ngora madusi na. Garai paduze na. Ah, eu faço hoje já. Oh, ya bas. Antes parecia eu tô assim jago. Deje. Wewe sure. Deje George. Wewe sure mimi. Eu bata menino. Bata ima kutike iwe mimi. Chama kutike chizvinhu zvamainga mini nazvo maizvigara nazvo vani. Bata iyi. Imi bata imi. Bata muchimu chakauti.
Awapere sekuru. Mirai. Sekuru. Sekuru. Tina disse. Sekuru. Sasa tulize sekuru. Awapere sekuru. Ayo afi. Sekuru. Kubuda kuroika. Kuroika nokuda ise. Ndiabo zishu. Ndichavere. Ende chao. Ena pane chimwe chacho. Umba mune vanhu bedroom. Vredo. Ande mafanisi. Panyaro ana tsisi. Ah, sio kada. Iwe sumuka. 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 Ndrimwe bhegi ndikona rejira so. Ndikuri da bhegi ro. Andura bhegi nejira. Vari kudaira sekuru. Pinda. Chichi munetse. Imi. Iwe. Bursa bhegi. Anzi bursa bhegi ro. Bursa. Ya, enaro. Mamma. Io provo a capire che ora. Anzi provo a capire rako. Faccio un passo con cibo. Kukucheme zvenyu. Moi papa, terare papa. Anzi yo iri papa pedzana ipa. Mamma. Mira aí, vai. Ora tu entrati da tomega. Vurai kupedzera nguo. Vurai toni. Anzi Vurai bhegi ro. Chiko murabatwa here. Ando apa murora? Vura toni. Imi. Asi muri kudedereiko? Makusagara nazvo here izvi? Vura mucha. Vurai. Angombe ndege angomba. anzi kombe ndowei. Torai chinjenyu mubate ichi. Makutye. Torai. Makutye nhasi. Iyo bvisa zvinhu mukati mukomba. Anzi bvisa zvinhu zviri mukati mukombe. Naimi, muri right here. Chosa kunze. Sisi chikuru ya bwana. Chicho. Omuna chimwe buri kutsa. Kuchema kuti zvinhu zvakuenda. Kuchema kuti pafestival gwa. Hakuna musodzika. Ucheme nayo mchariti. Anzi kucheme iko nayo mzukuru. Mukuchemera gogo muchema. Mirai vanyarare vanyatotitsanangurira. Okay, go. All right. Gogo mucha. All right, tazvinzwa. Chimbomirai kuchema. Tazvinzwa. Chimbomirai kuchema. Tazvinzwa. Chitsanangura. Muri kuti chiyapa musingachemi. Dati, mirai gogo, mirai.
ndati mirai kuchema mirai chitsanangurirai sekuru kuti makanga mati chii maiudzawo kuti chii takabva ndataura kwamakabva kwasekuru tasvo takabva ndataura naye tikatodzoka chipiri ndikanoningika ndinogona kuvapurira sekuru ava ndikangonokwira mako iye ndobva akundinedza akune kafakisheni mirai kuchema alright chemai makanyarara maitari makanzi china tete mabva kwasekuru tasvo tete patakabvako vakataura kuti muona patikuenda apa tisoda kuti utidzoke zuva rataura chipiri chandaisa ichi ini ndizvo zvandoda kuita kuti ndisunungure but ndakashamisika wachifona uchiti zvawakaita zvakanditsamwisa nditori kumakomo kukumbirira kuti ndivhare sekuru apa kuti kana makudzoka nenda nevana wena nditokera makomo kuti ndivadzivise sekuru kuti vari kubvisa ndopandakapopota ndikati kana zvakadai ndikaenda kuna sekuru mukaega kuuya ndikuita back to sender nekuti inini vana vangu gumira zvavo iwe sekufa kwakaita teta havana kana mwana mubodzi akafa ndopandakati kana maramba iti tikutenda kuda sekuru vandiitire back to sender mufeo saka ndakazovanyepera kuti kune function kuya kwawaita ndakati kune function yatai ndokuya kwawaita yanga iri function yei yakanyepera nekuti vanga vari pakuya hanzi kicheni ndikati mwana akatenga kicheni uniti iyo iri kumashure akatenga function pekupemberera ndo mhembero yacho ka nhasi tiripo chitaurai gogo amakanyeperwa nemuroora alright alright mirai kana kuchema mirai ko makaenda kugomo muchinokumbirira zvakanzi chii koko kwamakaenda kwamaenda kurizana tateguru tasvo mainonamata tari miratimbodza tari hanzi tainonamata watakunda chechipo apo pandaona pagoa apo dzimba dzako ndodziri pakamira seisekuru musandisiye ndichitambura sekuru aiwa kwako akukurirai unoona patakwidza gombo tichienda pagoa pachura icho chakaipa chinicho chasina zvakanaka saka tazosina kuzosvika pa kana enda togomboranga ratopana zvaratoite uya puni vakawira pachiuswa kana saka vana abaiwa vana daiva ngatisiyana ngatidzoke kuno kumbata zati tenge tabata ichi saka iwe chako chiripo chipo chada kuchiitirwa kumba kwako uchada kugadziriwa ufana kuuya kuharare mangwana upiwa mushonga kumba kwako kugadzirwa namushonga uzoita 5 days muchimwaya paguva pasina atsika paguva anofanira 5 days uchimwayani paguva kuti zvigonofamba nenzira yako yakanaka asi kubva paipa uchiri kuendera kumakuva aiwa handisi ndakambozviedza sekuru handisi watoreketiwa sekuru mukutaura kuenda kupi nyatotitsanangurira kuenda kupi kuti akareketiwa nomuka kumakuva waingoenda here kana kuti kuguva aiwa kana itika ndikawanawo shamwari yekufara nayo ndopandaizomuka ndiri kupi kumakuva saka ndakaenda kasekuru ndakambozvizama ndobva watanga shamwari ndobva maita bonde mbva wamuka wakaramba aiwa saka inini sekuru zvangu inini zvinenge zvaraitere zvekubazvi iyo tato kusunungura apa panapa chii chauchengeta panhona chii panapa ndine huku nehanga nemadhaks nembudzi ziri kupona ukuzi mari ziri kupiko ziri kuseri kuseku wambodzona endadziona sekuru dzimwe dzacho ihanga hadzina kuya dziri hanga dzava atori mazai aakaba dzakachochonyera pano ndokutaura kwaandiitira mukoma saka munoyana naimesi tokusunungurai apa chasara dati mese munoende kusunungurai muda kufana kuya aya wanga manyiri kuroorwa kwasati wambotaura tete wako saka chenito ukatengera mai uchivatengera kuti makaita basa mwandiro here ndowatengera mai kichenini wakavatengera uchiti chii chimbotuzi
Kuti pamoda renga mabereko anonesa kana kuna vane shungu pamuko. Sizvaita azienda kwandiri vasikati pamwe. Saka vakati chipa kwaine kichenini. Vakatenda sindorona hangu semataura vaita kuti vaizama kumira vana mubvira varamba zvokuti kuti sekuru wawekumba. Akaona tari. Handiti amai vako ndo vakatonyebera tete kuti huyai kune function. Ndotovatenda zvangu ndasatoziva kuti vari kuramba. Chivabvunze vava. Vabvunze. Totavuzana sekuru saka ndezvazvose zvavaenda zvee. Pane moto iri panza. Saka gogomucha pane zvamuda kutaura here nhasi makuparadzana ne alright chimboti taura zvaishanda sei izvi tutorere zvomashanga mbadi dzemoto tipise zvinhu tsanangurai sekuru zvaishanda sei batsirana mukomana saka sekubata chidende chindofuridzira zvaenda kunoshandisa mamusa kutaura muroora taura akwe wada zvekuchenuka chezvii avasati vakuda titaurei maitari kuti zvaishanda sei miraitinzwe Fred miraitinzwe taurai chetimai ndoshata ifurisa nacho pamusuwo tikati kasvika pamba pevanhu chida kuti titore vamwe wedu tiende kachibata ndikachidai kaviri kechitatu dhora vhurika uyu mudende uyu ndoishandiswa natete kana vakuda kubva kumba kuti vauye kumba kuzondipa vakafuridzira so ini ndinoda kutogara ndamuka kumba kwangu kwe icho chine usanga chine chuma icho icho zvanga zviri kumakuva kuye ndozvaita kuti uyu aende ikokuya ashaye kuda varume akaenda kuchuru kuye paanobva ikokuya anenge asisina shungu yemurume ndozvazvamashandiro yazvaita ndizvo here tete tete anyeba here muroora haana kunyeba alright tari pane zvauda kubvunza here tete kana amai ndinonyatsotanga kutovhunza nasikuru kuti maitiro avo ndozvosirisa ndizvozvo saka zvatopera zvemamatisungira zvatopera zvakadai sekuru kuti tachena here asi ndizvozvo zvese zvatati nazvo munongoti machena here handimozvichenesa imimi manga makatonyeberwa kunzi mubvume kuya hani makaudza muroora kuti ngatisiyane nazvo muroora kuchena here imimi kwatamusi kuda kuti ndazoona kuti kugomo kwandakaenda vandikurira alright kugomo makasikonoita chiini iti tongorunamata kuti kugomo here kana kuti mune pamavere ndichitotsanya kutsanyira izi saka imimi tete alright naitete maitsanyira kuti mugare neuroi kuti usaende ndakanga ndichitsanyira zvinhu zvandakasiwa ndinazvo toramba tichitambura zichitwa ndeti mune shuwa nazvo saka pai makabvuma zenyu nhema maida kuti tambe takatambura tichienda mberi ati kuti regai ndibvume asi ndikangoenda kugomo chete ndinokunda saka muta kuti uroi unochengetwa nemuna mato zvadaitofunga makambozviita nemuna mato here mukuda zvichizochengetedzwa nemuna mato ndikakumbira kuna Mwari vanodavira saka pamaidya vana vehandradzi maitokumbira kuna Mwari maitokumbira kuna Mwari kuti asivakumbiri taingodya kuti murege kubatwa murore aiwa kandozvautaura kutokurirwa ava avakurirwa saka tete imi muneshuwa kuti mamuchida kuenda kunonoriba kaita unonamata kuti rambe tichitambura isu muneshuwa nazvo tete muneshuwa nazvo imimi muneshuwa nazvo musetakaiiakubatabataikaya gavatakure zvinzvo muse makatanzikwatisa kubatabata pamotiningera saka tokuregerera sei nhasi mama toda hande munoonekana ne Ndi munochisa
Fambai. Batana ise zomaite. Bye wanangu. Mushikira mati papo. Idadi bye wanangu. Achakuda. Mutaure nemoyo wese apo. Namwari rwendo runoto tinotema. Tema mashanga. Sekuro. Makurirwa. Ndo kutakota. Ndio mjenguru ukije. Omara ndofamba. Idigai. Ndofamba badimanje bana mati. Makira ndaita ngoba uku. Andikazviona sekuti ndaita ora matractor ndo akatengesa idzi mona kuti akamatengesa. Mira chamwa. Ndaiparima pesa kwezi kuenda. Izvo ndo zviripo. Okay, kuya kuti. Bonde murume. Mukadzi chamwara hapana chako kana one kana tai one hapana. Mudhara ndini baba. Ndichene basa matoro eugereko. Mudhara ndewati. Kuna mane zvitsvingo. Achatomura kuona wakabata chinhu chani. Ngasi. Vane moyo wakaoma taifungidzira kuti kubva kwatakaenda kwasekuruka. Vachaenda kuna matoro. Akakugoma yeye. Mama utaura kugoma. Epone pari kutonyepa manje chikoi kugoma. Zvava kachangana Mwari zvizvi. Ndezvo kwamwari ere. Aiwa ndagara vachiuraya vana vanhu here panhoni nhau iyoyo yekunyepera kuna Mwari. Nona manje. Ndobhegera wasikana runo. Ndobhegera wasikana runo here. Tasema. Okay. Nawe ndifunga apa tikati sepa baika. Zichinji ndasara kubatsiro basi kuti musunungurewe. Chandofarira mufana kudzoka ku review. Izoreva matambudziko enyu kuti ezvino zvaapati. Tari afana kuzoyana murume wake sekuru ndazowana murume chaye. Sekuru imwe nyaya iri kwahanzvadzi yangu iye sekuru. Bamine. Iye hanzvadzi yangu ndi bamino. Nanasi. Ndikutoziva kuti ari pamunouya kuharare ndichakutarisirai pagirasi rekuharare. Masiya. Aiwa, tatoita sekuru. Ndafara sekuru. Ndafara. Ndakuna kuroorwa sekuru. Musiya unokwanisa kutaura kuchema. Ndairwadziwa sekuru. Dambudziko randandinaro ranga rakaoma. Ranga rakaoma sekuru. Ukuti pataenda apo ndopaguwa pawe wakarara. Ipo paya. Ndopandaimuka ndiri. Dambudziko racho ranga rakaoma. Ende wekuudza hapana nekuti havangu wakakanganisa vanhu vese nemushonga. Afredu. Fred ndiye angarwesa. Atori wese. Angatori wese. Ayakafara hatasvika pabasi stop sekuru. Apa mushonga wacho pana bandina. Zanda kuti nditeka. Nasi munhu afana kutotera kwaharare. Alright. Kana kuuya kusenseni. Mutanga kumwaya paguva pasati patsikwa kana nomwe munhu. Alright. Aiwa tafunzwa. Avanongenda vakadari. Mangwana tomukira. Boy, Atwa boy. Vasida kuti abate futi ati abachagesa mvura yetsvimbo gesa tsvimbo wagesa mvura yetsvimbo. Nekuti sekuru havana tsitsi. Havana tsitsi taifungidzira kuti patakauya navoga zvinhu zvese zvaaringana. Hanzi ndakaenda kugomo chiti ndinovakurira. Kana ndiyo. Nyaya dzakurimi. Patakadzikwa chipiri tikadzikadzikira nechipiri vanga vachifara ndakasitaura ndikati mazuva mvura vachasa vachigeza vese panapa. Ndakudza paita kuti mari yaugana yekuiya watorera murume kuya ngatitenge kicheni nditi tikoke ngatitenge ukashata urimi. Hanzi mvura iyi muchasara muchigeza mese pano. Mese. Neava. Narodhi yatauya naye munomwaya futi mvura kuti nerodhi yauya nasekuru munomwaya futi zvakare. Mapanzwisisa. Ndaitsiridze kuba dai bata rebodzi zvinodzekuba ndafara
Fara sekuru. Aiwa amaita basa. Sekuru asati wavhara matare rikatangire kuna tete. Mashoko enyu rikatangire kuna Fred mudi. Fred. Mashoko ako kuna sekuru nezvaituka pamusha panapa. Nezvamakaitirwa kubva pamakauya kwarara. Ndinoti sekuru aiwa vaita basa kana zviri izvo zvichete zvikazvi. Aiwa ndotenda bozi mubiro wacho wandaita. Aiwa ndofara hangu kuitira kuti ndikwanise kukurova. Waibase urungoti mubiro wandaita waibase. Ndaitoba kutopinda mumatanga chaimo huku dzizhinji dziri umuka. Aiwa ndedzimo vanhu dzimwe dzacho avatozivi bozi ndaitoba dziri dzidiki. Dzatokurira pano izvozvo. Nehanga dzacho nemazai zvese ndoona ngosvikira kana huku kana panext apo yacho chinyatowana tohanga toyati ngosvika kungonhonga kana 20 toisa kana muchibhaketi kudai ndo vandatobuda aubatwe ndoya kuno handibatwi kubatwa chaivo chaivo handisati ndamboenda kumapurisa ino handiti kuti hanzi ndaba huku kana handisati tari mashoko ako kuna mai na sekura. Aiwa ndida huku tangotendawo sekuru. Ndikatoda kutanga kutenda tete akatizisa kuna sekuru. Kuti chona ndasenzozwa kuti kana muri unenge wakarerwa zvinhu zvaunengoita zvese zvisiri nomo. But ndinozozwa kuti mboni ndakarerukiwa. Ndikotendawo kuna mai vangu nekuvakumbira regero nekumbuva ravo kwandaivaita. Nekuti dai anga rimwe munhu aramba akaomesawo zvake chaputika ndigotenda futi ndigopana nechitemo kuti mazezvishuha ndinda kutodawo mereji mvura vakaoma vari kuuya vachakasakosana chibvunza paivo zvishua sekuru ndotsarangijei pano Fred chikafu chinotsvagwa chikuru ndo zvaitwa izvi chikafu chinotsvaga vanga vakasimba vanhu ya zvakaoma usana nenzara pano Sadzime izvo zvimafisizira futi avanhu huku dzangu hanzi vaisekuru vada kuno zvinhu zvenyu mune simba ine simba renyu rakanyanya unzaripo dzakutopisa zibage ivona ngarima panapa vakarimamba kwavo ndazvibisa zvibage zvipanapa ndienda kumuka wanga wapedzere mashoko ako tari pazinge vaita moto panzi munhu atodawo musha wake ukupedzisira kuti ndochemberawo mangu isusu unoziva kuti vanhu vakawanda tare vari kubvunza kuti upenyu hwako wairarama sei pauchazoya kwarare ndo pauchazovinyatsotudza handiti kuzana kuti aiwa nyaya yatara hatina kutsotanzwa waya Fred yekuba iwe takumbunzwa ikwako kuti yanga yakamira sei amai vatari mashoko enyu pazuva ranhasi masunungurwa mashoko angu inini kupedzisira chekutanga da kutenda tete chipo dai pasina tete chipo zvinhu zvese zvisipo matambudziko yandaivapa yakaita kuti vasvike kuna sekuru ndova ndinotanga kutenda ndichizotenda sekuru inini kuzvipira dai ndirimwe ndakaramba bhati ndakazoita pfungwa yekuti ndakazvara vana vashanu ana vashanu sara nevaviri apa zvandaifunga kapa nguva zvedu dzinenge dzati manyei kuna mwana wanda kumanya kunoona izvi zvakutenda zvii zvakukombera izvi pacha yakuharare ndonange vese mwe nomwe apa nemhepo yadapisa zvinhu izvi vamwe vasati vakufila kutaura saka zvinhu zvikambopera kutsva pacha yakuharare topati chapedzisa dare rava
umwe nomwe akutaura manzwi anenge achiita nemabvisiro ataita kuti kubva paye mashanda paye tadai ndizvo nai kuona kana uyo muchaneta shoko haana akungochema saka paachauya kuchada kunzwa achaenda futi mugomo ene kupise kuzopera aika ya itaiso munhu umwe auya mvura mubhaketi idachena pamwe ande panze ndigona ukwachaira hanzi ande panze vangu imvura inyakuchageza mesi pana Vamos a